Vanhu havachade kunzwa nonsense dzageza, vanhu vaneta, vanhu vakungoteerera kwete zvekumusapota asi zvekungonzwawo kuti ari kuti kudii. Regai tinzwe mumwe wemasoja achitaura zvaanofungawo maererano naGeza. Inini I agree nemurume uyu 185%. Regai tinzwe ndisavhiringidze nyaya iri kutaurwa nemurume uyu. Tinzwe tese pamwe chete in the comment section motaurawo zvamuri kufunga. Vasati vasubscribe ndio mukana wacho kutokumbira hakusi kudhimanda ba kuti tikurewo zviende kumberi. Ndinotenda. Ndoda kuti maZimbabweans ese muzive kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Zivai kuti makore zaya taishungurudzwa nani. Zivai kuti nhamo yatinayo munyika, nyika yedu zvayagwadama yagodamiswa nani. Ibva maziva zvekare kuti ndiani anogona kusunungura nyika ino kuti buditsa munhamo. Zivai zvekare kuti isusu takazvarwa muudzvanyiri hwaRobert Gabriel Mugabe hatina kumbobvira tasununguka ba. Tabva mukudzvanyirwa naMugabe takapinzwa futi muudzvanyiri hweSecond Republic ritongwa naEmmerson Mnangagwa. Zvizive izvozvo. Pane zvinhu zvese zvakataurwa naGeza handi zvese zvandakawirirana naye. Because mumuromo waGeza hamuna free and fair election. Mumuromo waGeza hamuna mareforms. Ndicho chete chinogona kusunungura nyika tiwane free and fair election in this country. Masoja edu atina waya angangoti zvavo tanzwa kuchema kwenyu kuti mati muzvigananda ngazviende. But the only solution yekuti zvigananda ngazviende, the only solution ndeyekuti ngatitei free and fair election. The only solution ngatitei mareforms. Because ZANU-PF since 1980 haina kumbobvira yabvuma mareforms. Mugabe akasvika pakufa achiramba mareforms because anoziva kuti election haibike tikaita mareforms. Today Mnangagwa nehurumende yake havatombobvumi mareforms because they knows that vanobuda mupower. The zeki yatinayo munyika inofana kuputswa because the zeki were captured. Vana vevanhu vari muhurumende vari kushanda kuzeki as you speak. Saka atimbofe takawana free and fair election. The strategy iri kushandiswa nemasoja hana hanya nemacitizen. Masoja hangati tanzwa kuchema kwenyu. Do the same masoja akaisa Mugabe. Do the same masoja aiprotecta Mugabe. Do the same masoja akazobvisa Mugabe wachisa Mnangagwa. Today woti ndanzwa kuchema kwenyu. Manzwa sei kuchema kwedu macitizen. Muri kuti Mnangagwa ngaabve. Asi muri kudeclare already kuti Chiwenga ngaatonge. Is it a free and fair election yamunenge maita ipapo? Is it a free and fair election? Imi ndime makomrades makaenda kuhondo. Makaenda kuhondo kunosunungura nyika. Kuti maZimbabweans asapinda munhamo yatiri. Hamuna kuenda kuhondo kuti vana veZimbabwe vanobuda munyika vachinotsvaga kunorapa kunze kwenyika. Vanhu vari kubuda munyika pedei vachinotsvaga mabasa kunze kwenyika. Imi wacho makasunungura nyika muri kuiuraya. Modzoka futi motiti tazvinzwa kuti muri kuti Mnangagwa ngaabve zvigarana ngazviende. Asi muda kuti Chiwenga apinde. Is it a democracy? Is it an independence? Is it a freedom of speech? Machoices enyu ka kwa macitizen aripi? Kana musingade zvemareforms, kana musingade zveelection, munozotiitirei kuti handei kuelection tine konzere kuvhota? Ina handisi kuwirirana naGeza ipapo. Ndakamutaurira musoro ndikati comrade, zvamuri kutaura mungangotaura zvenyu. Tatsoi musi kuenda nawo vakawanda havasi kukusapotai. Taurai zvemareforms. Imi ndimi makaisa Mnangagwa pachigaro. Isu hatina kupemberera kuuya kwaMnangagwa. Takapemberera kuenda kwaMugabe. Hatina kuzogara tese pasi kuti toisana. Makagara mukaofisi kenyu meka. Mukazongoti tauya nehurumende itsva the Second Republic ichagadzira nyika. The Second Republic yaondonga upenyu hwevanhu. Nasuno maakuti manje zvigananda ngazviende tanzwa kuchema kwenyu. Mada kuti Chiwenga atonga azviite. Azviite zvamuri kutaura. Tiri macitizen of this country. Kuenda kuhondo haisi mhosva tanga tisati tazvarwa chete. Kuenda mega zvamakaenda kuhondo inge kuti tanga tisipo. Asina hatina kuita chibvumirano chekuti muchatitonga kusvika tafa. Kungoti tanga tisati tazvarwa chete. Otherwise taitanga zvarwa pamadhezi amakaenda kuhondo. Taingoendawo tese. Kuhondo ikoko hamuna kuenda megaka. Makatoendawo nedzimwe hama dzedu dzakafira ikoko. Makatoendawo nedzimwe hama dzedu dzakaenda dzine vana vakafira ikoko. Makatoendawo nedzimwe hama dzedu dzakadzoka nhasi dzakaremadzwa. Nerimwe ropa ramakazodeura kuti mimi mutonge. Kubva pana 1980 Zimbabwe yasununguka hondo yapera. Mune ropa ramakadeura pakati pesapa kuti mimi mutonge ihama dzedu.
adzaisadeserva kufa because dzaitaura chokwadi. We need change in our own country. The only solution, don't trust ZANU-PF kuti ichachinja nyika. Since 1980 maitei pesa pamakoresa. Maitei makoresa since 1980. Geza knows that the 2028 election was stolen by ZANU-PF. Geza knows about it. Arudi kuzitaura. Geza arudi kuzitaura kuti election ya 2023 yakabiwa. Arudi kuzitaura. Geza arudi kuzitaura pachena anozviziva vanhu kuti Sengezo Chabangwa akaiswa neMason Mnangagwa kuti Mnangagwa ane the 2/3 majority in parliament kuti azokwanisa kuchinja mutemo kuti atongwe 2030. Handizvo zvaari kuita. Ari kumunyararira. Iye Chiwenga wacho ndiye the same person akadeclare Mnangagwa, the same person akakomanda maarmy kuti apinde maspirit. Nasona ari kutukwa sembwa wapi. Ari kunyararira chi. I'm so happy kuona vanhu vari muZANU-PF vachituka Chiwenga. Ngamutuke straight because afungi. Kana achifunga anofunga zvishoma because haasi kubuda pachena. Ari kudi kubuda pachena zvaari kushorodzwa siku nesikati. Kana wakawana power rekukomanda munhu kuti ta president, uri kushaya sei power rekukomanda kuti ta step down. Nyika ichifa chingoti vari kurwa, hapana zvinoda kuitika, hapana zviri kuitika. Nyika ichifa hazvisi kuzoita zvamuri kutaura. Ndokutaurirai. Isusu zvedu wamunotiti ma-terrorist, we are going to mobilize people, ma-citizens. Zvisina mapato mukati. Isusu ndo zvatakasaina izvozvo. Kana muchitiurayira izvozvo mubva matotiuraya nhasi chai, handakana basa nazvo. Kana muchondisunga ndisunge nhasi chai, handakana basa nazvo. Inini ndichagogodha mudzimba dzeZANU. Ndovabudira pachena ndakomana ngatizunungire nyika. Zimbabwe iri kuchema musodzi, Zimbabwe ida kunyaradzwa, Zimbabwe ida kusimudzwa, Zimbabwe yaondomoka. Iwe unosapota bato rako iri, ini ndosapota bato rangu iri. Ngatimbomirai zvemabato, ngatimbomirai zvematongerwo enyika, ngatimbogadzirisai nyika. Iwe tiri kuenda muchipatara chimwe chete, iwe ukarwara uri kuenda muchipatara chamutopindawo, chipatara chiri kudhura hamuna mushonga, road dzaparara chamwari. Iwe une motikari kayo, une hama ine motikari kayo, saka road hadzisi kugadzirwa, road dzafa, ikonomi yagara pasi kayo. Handioni vana, une vazukuru, hakuna mabasa kauko. Handiri kuona kuti vanhu vari kubuda munyika. Uri kuzoona kayo kuti mari iri kubiwa, corruption yawanda munyika. Ngatimbosiyai zvematongerwo enyika, ngatigadzirisei nyika. Ndozvinoda kungoitwa. The only solution tikutaurira, we are going to force the army kuti iitise mareforms muno munyika. Chakachaya mastreet. Ndikutaurira. Tinoda kutoiridza pempe very soon. Even Geza himself ndogara ndichimutaura toda kukusurprise. Toda kukusurprise yavo mani. Ukaona madhongi kana kuti ukana mombe dzichirwa mudanga, dzichiputsa danga, mangwana dzorwa dzoputsa, tengesa dzeze. Muri makawards. Muri makawards. Zvozvandoita, muri makawards. I don't support nonsense. Ini ndosapota munhu ari kutaura change. We need change in our own country. I don't support the Second Republic. I don't even, handina mbobvira ndasapota the First Republic because vanhu ava ndokupenga. Vangori ikoko kugutsa mhuri dzavo. Isusu vatichiparadzanisa kuno. Hazvisi kuzoita munyika ino. Ndikukutaurira ma-citizens ngatibatanei. Titotanga kutoita tumakwata izvezvo. Tione kuti tozosvike pamvua kuti ndowachika. Hatiwachike basi. Kana masoja edu tikutoaudza kuti itai order. Tikutaurira. Masoja edu ngaaite order. Mageneral ana Sanyatwe, ana Valerio Zibanda, mageneral tose itai order. Toda kutogadzirwa nyika. Itai order. Vakuru vemapurisa, vakuru vema-CIO itai order. Toda kuti nyika yedu igadziriswe. Ngatigadzirei nyika yedu zvechokwadi, kuti zvenyu zvokuti munobhrebwa usiku kuti murambe makanyarara. Mazita enyu tinawo futi tinawo. Munhu anoda kuvhuna mutemo kuti atongwe 2030 makanyaradzwa. Ini muchamhanyawo futi munyika munomboza hazvisi kuzomira zvakanaka. Mazita enyu tinawo. Corruption dzamakaita, dzimwe mari dzamakaba dzamuri kucha kukonferanda munhu iyeyu makaba mari yake ka makadya mari yake yamuri kudya every day. Besa hamusi buda pachena. Muchamhanya munyika muno ndikukutaurira. Muchamhanya zvenyu. Hamusi kuziva zvatiri kuita pabhula tiri kutobatana izvozvo nawo. Twataura tamana tese tiri maZimbabwe imwe chete. Tine varungu muno ma-white people, maZimbabweans, ma-citizen of this Zimbabweans vari vachena. Tiri kuvataura takumana ngatiite chinhu chimwe chete. Nyika ine Zimbabwe haisi South Africa kuti vanopandikana pachavo. MaZimbabweans hatimbofe takarwa pachedu. Nonyeperwa zvako. Nonyepa. Pacho panoti politician anonopa vanhu chikafu. Isusu tosvika tiwapa isusu. Toti ngatigadzirisei nyika. Makajaidziwa big time. Makajaidziwa. Zvati ndikutaurira itai order. Toda kuzvidzokorora futi panapa nhasi izvezvi. Itai order. Kubva kuma veterans acho, Comrade Geza, the all veterans vatinawo munyika vakaenda kuhondo, itai order. The Zimbabwe Republic Police, I'm calling order. Our army in Zimbabwe, order.
tiitirewo order. Ndindadaro nditsvagei andakara basa nazvo ndogara muno muZimbabwe handife ndakatiza nyika ichi zvaro motondiuraya ndokuti ndinyarare makajaidziwa. Hatikutaurira people are suffering in this country. Ndogara nchienda muzvipatara mani muzvipatara nhauri kufa rufu runochuza here kuti unosapota bato ripi rufu runongotorawa zvonakidza here nchiona mwe muZimbabwe achipinda munamo makajaidziwa. Tikutaurira tobatsana chete macitizen munonyepa. Munhu akawina election ya2023 ndoatorespecta kuti akaiba hazviiti izvozvo. Motisapotisa zvokupenga kuti imi murambe muchiba, imi murambe muchiba mhuri dzenyu dzichiguta, murambe muchiprotecta mhosva dzenyu, muda kuti isusu tikuprotecteni titirambe. Hazvisi kuzoita panyika panapa izvi izvozvo hazvisi kuzoita. Ndaramba ndobheja ndopika nevadzimu vangu vari pachuru. Hazvisi kuzoitika izvozvo. Nyika ino toisunungura chete. Muri kunyepa. December ari kuro ndikukutaurirai chinotsvuka chete. Handina masoja akanyarara matsotsiwo futika. Tinoisunungura chete pasina iyo. Handiti isusu takabva kubatsirai. Handisi takapindawo mastreet tichiti Mugabe ngaaende masoja Mugabe mukati Mnangagwa ngaachipinda. We are going to do the same thing. The same way yatakabvisa naye Mugabe is the same way yatigozobvisa naye Mnangagwa. Hazvisi kuzochinja. Ndati ndikutaurirai vese vanoadapta ndinzwei nhasi